pamwe nemakurukota enyu nevadari vese vakateerera. Ndoitwa Lovemore Palmer, ndakamirira mhuri yepaPalmer, ndiri mukomana mukuru imomo. Nyaya yedu iripo apa yatichitsa kuno kwaMambo Mutasi ichapinda hayo pakati apa, asi ndombotanga kutaura musoro wenyaya. Musoro wenyaya yedu maPalmer inyaya yekufirwa. Mukati memusha muri kufiwa zvisiri kunzwisisika. Patakazosimudza musoro kunga taishayikirwa neimwe hanzvadzi zvisinei kunzwisisika kuti chii chakamboitika, asi kumasiro kuine vamwe waishayika tichingoti toungana kuti tidini timbofambe timbozwa kuti chiri kumbonetsa mukati memusha chii, asi handimbozivi zvaiitiko, taingozviitira usimbi. Asi pane uyu takazoti imi muri kuona tiri kupera, tadii kuti timbofambe. Saka hanzvadzi yakashayika iyi waigara kumarondera, tobva taenda kumarondera ikoko, tobva taungana semhuri, tobva tamboonesana parufu ipopo, asi hakuna hawo zvakabuda sezvo tatiri kumukwasha uko. Tikati ndozozviona kupi taenda kwedu kumusha, nokuti pane urongwa hwanga hunoda kuitwa kumusha uko. Tadaro paurongwa huya hazvina kunga zvabudirira futi. Tobva tazoti panyaradzo ndo patakadini, patakadzokera futi tikati imi nyaya yedu zvatinonga takazomboisira panzira uko hakuna kuzobudira kuti vanhu vadini, vanhu vauye. Tochidini takaungana futi, nekuti tikangoti tetete hatichakwanisi kudini kusangana. Ukazi zvakanaka. Saka tochiita sei? Tikati dai zvaimbokwanisika taiti tiri kuno kumarondera kuno, tomboona patinombofamba, tombodini, tombozwa kuti zvakamira sei. Tobva tabvunza vamwe mumarondera uko, vakataura kuti pane mai variko vanodini, vanobatsira. Tikati hino toita sei? Tobva tamborangana semhuri kuti mhuri imwe neimwe ngaibuditse marepresentative vanoenda ikoko, asi kana uinewo mari dzavo hawo vanongokwanisa kudini kungoenda. Tobva tatsvaga mota dzedu dzakaita mbiri, tobva taenda iko kwacho kwatatataurira. Tasvika ikokoko takatsanangurirwa zvemukati memusha. Tatsanangurirwa wakatitaurira kuti izvo apa ndio pamagona, apa pamafamba sefamily, nekuti zvamanga muchiita zvokuti umwe neumwe anongobuda nemhuri yake achienda kunzwa kuti zvakamira sei, nyange ukazvinzwa ikokoko hapana chaunokwanisa kuya kotaurira wangu kuti kwanzi zvakati. Saka ipo papa ndio pamagona. Ende muuriro wamauyawo maitawo mukati menyu mune wakangwara. Tikati natsai kuti tsanangudza kuti kungwara kwacho kwakaita sei. Ukazi aiwa ndati mukati menyu mune wakangwara uri mukati menyu imomo. Tikati aiwa tode kuziva, wakati izvo inini handingakwanisi kudini kukutsanangurirai kuti wakangwara wacho mukati umo wakamira sei sei. Tikati zvakanaka. Ukanzi gore risati rapera apa mukaita zvekutamba panogona kudonha vanhu vatatu apa. Saka regai ndikufanira kukupa ichi mvura family yacho yese yenyu yacho yese motomboshandisa kuganura chiga chiri pamberi penyu apa. Tikabva tapiwa mvura dzedu dziyedzi. Ukazi saka imimi musamirire inini chete, fambai pamwe, mufamba pamwe, muchizoona kuti pamungakwanisa kubatsirwa ndepapo. Tikati zvakanaka. Tobva tabvapo, tobva taungana futi. Zvataurwa ndito munhu wese wazvinzwa. Kazi wazvinzwa. Saka todini? Mobva asimudza shoko rekuti kwedu uko kuna inozi muputsa njira, tadii kumbomubatawo timbonzwe. Tikati aiwa tese tikobva tabvumira. Ndikati zvakadini? Zvakanaka. Saka tomubata sei? Kazi tinotsvaga mafoni ake ake tinokwanisa kumawana. Tobva tatsvaga mafoni, tobva tadini, tobva tamawana. Kazi ndiri kunyanga. Saka kana tiri kuona tinoita sei? Ukanzi munobhuka. Tikati saka totsvaga mari ere kuti tinotuma munhu ikoko kuti auye kobhuka. Ukazi aiwa sezvo madini mandifonera, ndichachidini, ndichachikubhukai.
isusu tiri kuya kudare ramambo Mutasa, mudi muya motoonera ikoko, tikati zvakanaka, tobva tauya panapa, Joshua takabva tamuonawo, tikaenda apapo, tikaitirwa matare edu ipo papo. Tikataurwa kukanzi mukati memusha zvinhu zvataingonzwawo isu nyangwe tichakura, mune ngozi uye mune chikwambo chirimo mukati memusha. Zvakanaka. Saka pachiitwa matare ipo papo, wakanangana natete, wakatora nguva yakareba achishupana natete. Ukazi tete makonyi akasviba, achiti angu akachena. Akadaro makonyi akasviba, ukazi angu akachena. Ukazi saka kana zvakadaro ndode kuya mumusha medu. Chidini chiendai muungane apo muonesana, kana maonesana muenda konyoresa kwa secretary kwa mama kuti tabvumira chiremba kuposa njira kuti apinde mumusha medu. Zvadaro takaungana tikabva tabvumirana ngauye mumusha. Saka iye akabva ati mukuru ndiani ipo papo, ndikandini mukuru. Ukazi nechitupa, ndikati ukazi chienda unyoresa kwa secretary. Ndobva ndaenda konyoresa kwa secretary kuti tabvumirana semhuri kuti wamuposa njira wapinde mumusha medu. Zvadaro wakati izvo mukamabva ikoko munopiwa quotation yamunonga muchizoshandisa. Tobva tapihwa quotation yedu, tobva tati manje mari inotochiita sei. Tobva tangoiganura maererano nemhuri dzedu. Misha yedu yepapama i5. Tobva tazobatanidzirawo natete wedu, maichizana natete maimaira, takabva tabatsa kuita 7. Pakuzobvisa mari apa, nyaya yakatangira ipo papo pakubvundurudzwa nani nachiremba. Pakuzobvisa mari apa, mwanatete wakabva kuti isi mari hatibvisi. Tikati inotochidini manje? Pakuti family ye5 iya kwakumanikidzira kuti mari kwani yatataurirwa quotation isitakati zvinhu zvakadai zvinowanza kunetsa, isungaitise mari iri pamusoro kuti kana pakakazo chimwe chakati tinonga tine pekutangira. Saka zvadaro mari yatakataurira iyi yakatadza kukwana. Tabvumirana taronga date rekuti chiremba uye mukati memusha medu. Mari taunganidza, vanhu venge tichiungane, vamwe havachadi kuuya, vamwe vanoziva nyaya dzinonga dziripo wacho havana kuda kuuya. Iwe wachiremba ubva wachizouya, makakwana here? Tikati wanatete havana kudini kuuya. Asi before that takatombovatera, tete mamaira takavatera kwamapara, tete maichizaza tikavatera kwavo. Takasvika wachizoenda kuchechi, wakazoteerwa kumba, wakati inini munyaya dzenidzo handimobairi. Tikati ndimi tetezve, hatirode kuputsa ukama, but tirode tigadzirise zviri kunetsa mukati memusha. Iyozvi wana wari kudzoka kubva kuvarume wamwe, kungoti nguva inozorobesa kutaura dzimwe history dzacho, dzimwe zacho unotorwadziwa mufire wanga wakuita wakwasha. Iwe seni mukwasha wangu wakafa, wakaita zvokuuya pamba Bulawayo, indasenzera kuBulawayo, kuuya nepetro kwauya kozvipisira pamba, akafira pamba. Saka zvinhu zvaingoshupa kuti tifambe semhuri, zvainetsa, waishaya kuti waunotanga kutaura wacho ndiani. Saka pakazoita nyaya dzikatoti mhuri yadini apa tinogona kuungana tochitaurirana apa. Saka zvadaro kwaendewa kwatete maichizaza. Tete maichizaza akati haini hasina ukama nemi. Wakaenda wari kuti wakangobuda panze, wakatora huswa, wakati gurai apa kuti gure ukama. Wakati aiwa tete, handizvoba, tinoda kuti tigadzirise musha, zviri kunetsa mukati memusha. Ndikuona kuri kunzi mune ngozi, mune zvikwambo. Saka toda kuti tigadzirise, wana wagarwa zvakanaka, maunonga uri mabasa wadini wamaonewa. Wakati hakana handui. Ndokutasiya zvakadaro, iye wachiremba ubva azouya. Ukazi wari kupi wana tete wenyu? Tikati havana kuuya. Ukazi zvakanaka, toitirwa matare edu. Wakati izvo anonzi Mary ndiani? Ndikati tete wacho wasina kuuya. Ukazi vanogotadza kuuya ane wana usingaiti zvakanaka.
tikati ukazi ndiye aifana kunga akaripwa kungozi. Ndosaka muchiona mwana wako wasingaiti zvakanaka. Urega kuuya isi chiti tione kubatsirana. Saka amene utochibona oita matare ake panopinda wana chirembo mukati memushaka munoitwa matare nyaya dzinozobuda mudzimwe dzinowanda wanda. Pobva pazobuda kuti wakabata munin'ini wangu kuti ndikuona mukati memusha menyu makambopinda anobatsira kawo. Wakamboti anobatsira ukazi ndikuona pakatorwa mavhuku makuwa. Tikati wobva washupana nani naye chiremba kudzima razobvuma kuti zvakaitika. Iye kutora mavhuku makuwa yakaitika 2009 kana ndisina kukanganisa. Pane munin'ini wangu wakashayikira kuSouth kubva uya kunoko. Zvadaro wakanetsana paya kubvudzima razoti wakauya zveshuwa. Ukazi achibva kupi? Ukazi kuSouth. Ukazi ambowinga kuti ari kuwingei. Pakutanga wakati ishamwari yani yaringisai yakauya kouchemawo ichide kuona kuti akawigwa papi. Ukazi kumakuwa wakatora ivhu repamakuwa. Ukazi rakawanda sei? Ndopakazi 2 kg. Iyoyo ini wanogona kunatsa kutsanangudza nekuti zvese zvaitika inde handisipo. Ndakatoita zvekutaurirwawo. Pobva pazobuda imwe yekugadzirwa kweguwa. Paida kugadzirwa makuwa. Ndingati ngira mainini mukadzi wemunin'ini wangu wacho wakashayika hake. Ndoraida kugadzirwa. Saka zvakaita ngezvekuti wana tezvara wanogara kuChipinge kudhuze nekuMozambique. Saka wakanonoka kusvika. Tikawafonera ukazi aiwa Carlos aripo here? Tikati aripo. Kazi ngakubvise dombo rekumusoro muone kusenza tiri kusvika. Saka pakubvisa dombo payapa hapana kubviswa raiye mainini, rakabviswa rababa mukuru. Tatopedza kugadzira payapa zvatopera zvese. Wana mai wakuuya kuona kuti basa rafamba sei. Mai vachingosvika kazi magadzira guwa harisi roba iri ramagadzira iri. Guwa iri ngerebaba mukuru iri. Hino tochiita sei? Kwakudzokera kwaSabhuku chimuriwo. Sabhuku zvaitika kumboko pakanganisika. Pagadzirwa guwa risiri roba. Kazi pagadzirwa rani. Tikati ndirashumba baba mukuru. Kazi waita zvakanaka. Nditi mazviona. Imini maida kutanga kugadzira remuroora. Inini remukoma wangu risati ragadzirwa. Marigadzira muchida musingadi marigadzira. Chende remugadzira remuroora wai. Remuroora mainini wenyu. Kwakudini. Kwakuzogadzisa nyaya ipi yeguwa iri. Saka chakachizoitika panyaya yemakuwa. Chiremba wakati nyaya iyi handigoni kuipedza ndega. Nyaya iyi zvekutorwa mavhuku makuwa kunzvimbo yaMambo Mutasa. Kana ndisingakanganisi ngori musi wa1 kana kuti 2 September urapera. Kuchidzi musi wa7 kune dare kwaMambo. Chitoendai munyorese kuti kwakatorwa mavhuku makuwa. Ini ndini wandiripo nokuti ndini ndinomwe achiziva matsananguriro acho kuti chii chakamboitika. Saka 7 September wacho hatina kukwanisa kudini kuyaba nekuti takati ngatitange tambobhadhara chikwereti chachiremba nokuti hatine chikwereti chatasati tabhadhara. Wakati pamwedzi kuti titsvage tobva tadini tobva tatsvaga chikwereti chiyechi tobva tadini tobva tawabhadhara tobva tachizoti taunganidza mari yekuti tichidini tichienda kwaMambo Mutasa. Kadza zvakanaka. Tobva tatotaura tobva tazoti titi tuve kunoku taingopesanawo titi tuve kunoku tongopesana nawo. Takazokwanisa taitwa dare ngangedzowapera. Ndio patakauya panapa. Iye chiremba wacho akauya akatsanangudza akati wanhu wamuri kutotongesawa handiwo waridzi wenyaya. Waridzi wenyaya hawapo. Saka panoda kuti waridzi wenyaya wange waripo wazvipindurire ivo
kuti zvakamira sei. Saka panyaya yekutorwa mavhuku makuwa umwe wacho haana kutouya anofanira kunge achitowitnessa kuti chii chakamboitika, nekuti nguva yachoyo saka ndati pane achatsanangudza nguva yacho anga achiri mudiki. Saka kuti tizive kuti wakaziva sei guva iri kuti ndiro guva racho, uye nekuendeswa ikokoko nemunhu wasingazivi angabva kure kure, zvinhu zvaikwesheniwa nani nachiremba. Ndio muchidimbu ndio mumiri wakaita nyaya yedu Changamire. Saka nyaya yenyu tachi nyaya yedu ndingati izvo tirikude kuti kutanga kwazvo tirikude kuti nyaya yedu ione kufamba yengozi mukati memusha nezvikwambo mukati memusha, pozoya yema yekutora mavhuku makuwa iyi isu handisi takaitauraba, chiremba ndiye akati ndiye anotsanangudza nyaya dzake. okay, so it means asvike akadzidha padhuze, so it means kana ari akuya tongomirawo tovatangoita nasvo kuzoti nyaya chakutisha ukanada usanangudza ega pane isomwa tizokwanisa kutsanangudza zvakamira sei. Isi yedu yatinongoziva ndiyo iyi yataifambira yengozi mumusha nezvikwambo. Wauya Teachcatch MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda pa YouTube channel yedu Teachcatch MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachcatch MTV tinodzifambira. Dojibondora, dojibondora jeje.